Enimo akatanga kutiza. Hanzi enimo akatanga kutiza. Takamuona. Vakamuona. Vakamuziva. Vakabva vamuziva. Vasenze mapurisa. Vashanda mapurisa. Mapurisa iyayo. Kutokota vanhu vakavapa vanhu. Namapurisa. Yokuenda kwaSabhuku. Akachabuda panze. Sabhuku akatya kubuda panze. Akadaidzira. Akati zvaitwa naEnimo. Enimo. Muzukuru wenyu. Ndo pandikadzokera kumba. Ndakati ambuya anori kamusarare. Garei. Garei. Vana vari padhuze. Vanodzoka futi. Vanodzoka zvakare. Ndo pandagara pamusuwo padho. Ndo pakabuda Tomasi panze. Muninongo kutemwa ruoko ndvatera. Tomasi angabude ega. Ndo pakaona Enimo achitiza. Kune vamwe vari kudzoma izvozvi. Kana kumba kwangu usauye. Ulimwepo. Hanzi mufi akafona itana mombe huma yakuda kupa mai ivo vaende kwavhere muko. Mazuva anga ari kutsimira nyute. Ndiri kunhamo. Vanga vari kunhamo zvakare. Ndo pandikapindura nhando yachitatu kana china. Asi mucho chitatu vakasvika ikoko. Ndasvika ikoko mombe yakabviswa. Yakabva yaurayiwa. Ndobva yagovewa. Yaurayiwa kudaro. Wava usiku ndarara. Varara kumahafu 8 dzeusiku. Ndakabuda panze. Vakabuda panze. Ndichida kuti ndione kuti. Vada kuti vaone kuti. Hapana chiri kuitika here. Ndo parikaramba kufurika. Idzi mhongi dzana Enimo. Kune vamwe vari kudzoma. Hanzi kune vamwe vari kudzoma. Ndiri kuti Enimo. Hanzi vari kuti Enimo. Kana uchidzoma. Uchafa nengozi. Ngozi ichakubata. Hanzi ngozi ichakubata. Aiwa ndichakutaura. Ndakaedza kuvhura dhoo. Hanzi vakaedza kuvhura dhoo. Dhoo rakaramba kufurika. Munin'ina wangu ndakamutaurira. Akaedza kuvhura dhoo. Paakabudisa ruoko. Achiedza kubata padhiroku. Ndo paakatemwa ruoko. Akati mukoma ndatemwa ruoko. Ndakaona ropa richijururuka.
ndopa ndikatora demo andipandikatora demo ndokutanga kutema ways dzaisunga doframe ndokutanga kutema ways dzaisunga doframe takadaidzira grace takati grace buda nedemo kana kutibadza kanda matombo pano padhopa pano grace akanda imba yangu yasungiwawo zvakare hanzi grace akati kana nemba yangu yasungiwawo grace akazotora bhemba ndokutema ways dzasunga dhora ke pakasununguka dhora ndopakasununguka dhora achibuda mukati shure kunga munin'ina wamwe ataura panze pakutaura vanhu shure panga munina ataura kuti panze pari kutaura vanhu panga pane gurupu revanhu ini handina kutya hanzi ivo havana kutya ndakabuda panze ndakamhanya ndichitenderera vakawanika nokutiza vanhu vakatiza zvavo ndopandikaenda kumba kwaThomas Mudarikwa ndokuenda kumba kwaThomas Mudarikwa ndakamutaura kuti kumba kwangu kwasvika mhondi kachida kundiuraya chiteerera mavhoisi evanhu vakutaura uko ungabate madzinga kuti madzinga ndeapi ayo vanhu vei vaitaura vakadzoka mumisha wavo ndakateera zvakare vakasvika mumisha yavo pane dzimba dzeuswa ndakamboda kupisa vakazozvidzora pamwe ndikapisa imba yemunhu asiriye Thomas andikwa bhuku ndopataenda kwasabhuku akachabuda panze akadaidzira akati zvaitwa naenimo muzukuru wenyu ndopandikadzokera kumba ndakati ambuya anorika musalare garei vanhu avari padhuze vanodzoka futi ndopandagara pamusuwo padhoo ndopakabuda Thomas panze munin'ina kutemwa ruoko ndibvatera Thomas angabude ega ndopakaona enimo achitiza kune vamwe vari kudzoma izvozvi kana kumba kwangu usauye ulimwebu enimo akatanga kutiza takamuona vakabva vamuziva Grace akatanga kudaidzira kuti matiregerera pano uyai vanhu vakasvika vamwe vanhu vakati atosangana enimo achinanga nokumadokero uku ndakaramba ndakagara mumba kusvikira kuma4 o'clock akati munini ande kuchipatara asi takusvika kuguruve takazochinja chinango iyo ndaenda kumapurisa tasvika kumapurisa tataura ripoti yedu akandibvunza inini akati unofungirani akati aiwa usi mubvunzo iwoyo ndibvunze kuti ndiani atonofungira kurerutsa dhoketi munhu asi kuziva mukuvadza wandikuvadza ndikumuziva enimo tazova mapurisa taenda kuchipatara tarapiwa ndokurapwa ndobvatadzoka futi kwavheremo mukuye ndakati ambuya ndadzoka ndauya maita basa zvenyu chipatsanura izvo mamafambira ndokupatsanurwa kwazvo kuma4 ikoko tasumuka kuenda kumusha kwandinobva chiitiko chakadai kune vamwe vanozvifarira kuti zvakanaka zvaitika asi vamwe havazvifarire asi mangwana zvinenge zviri kwauri iwewe paunozoshama nazvo zvinhu zvakuipira kana zvakanaka nhasi unongochiri zvitsvene mutemo wanhasi wareruka unoona sokuti mapurisa paguru apo havasi kumbosenza semaziviro avo zichitarisa pakuziva chaiko basa vanenge vachiriziva kuti rinofamba nepapa
asina kuda kwa uje. Asina kuda kwa uje. Vanenge vachiziva kuti ngatifambe nepasiripo tiwe mari tidye mari nokuti pana danda apa vanotambidzwa mari motikari dzinobva kubagasa kudande ndinozviona ini vanozviona. Man, magemenza aitenwe. Suro uno manheru. Anzi suro manheru. Ndakaona noise ichiitika. Anzi vakaona noise ichiitika. Chibuda kwenda pagedha apa. Kubuda kwenda pagedha. Ndakazvitora kuti. Anzi vakazvitora kuti. Vamwe vacho vaita noise. Vamwe vacho vaita noise. Vangwane kufarira. Nezvanga zvaitika pano. Ndakazviziva ini. Anzi vakatozviziva iva. Ndapedza ndirotenda. Anzi vapedza vanotenda zvavo. Imo ZBC. Zita rangu handikupei. Anzi zita rangu handikupei. Handivimbe nemi. Handivimbe nemi. Islam Media TV. Handikutrustei. Kazvinzwa pamu. Mokunyembera panapa. Taurai zveni. Anzi vanogona kutinyembera. Taurai shungu dzenyu baba iwa taurai. Moenda kumonochenjedzavo. Moenda kumochenjedza mondi idzodzo. Mochenjedza mondi. Mochenjedza mondi. Apa muri kutoonekwa nevanhu vari kubhindura nevari kuAmerica. Titori live izvo. Taurai zvenyu hapana chinombovigwa. Kana makandiona. Kana makandiona. Hamungazive kumba kwangu. Hamungazive kumba kwangu. Zvino makatarisa. Anzi kana makatarisa izvozvo. Hurumende yaMugabe yakatonga. Anzi hurumende yaMugabe yakatonga. Kuseri kwehurumende yaMugabe kwakune hurumende yaSmith. Anzi kwakune hurumende yaSmith kuseri kwacho iko. Takatarisa kuseri kwehurumende yaSmith kwakune federation. Anzi kwakune federation. Yakatongwa naWena Mutsikai. Yakatongwa naWena Mutsikai. Iri federation. Kwakamboitika zvakadai here? Kwakamboitika zvakadai here? Makaverenga history makambosangana zvakadai here? Anzi makambosangana kuonazvo here? Ndipindurei. Indotobvunzawo vanhu mubvunzo. Ndipindurei. Vana kutopindura ndobvumirwa kubvunza vanhu mubvunzo ndozvandokwirwa mari. Makamboya zvakadai here izvo? Hatiudzei nhoroondo baba, ndosaka takaungana kudai. Tobva tabva pano tichiziva, vamwe tobva pano tatendewo panoti pane chechi. Ameni. Taurai baba shungu dzenyu, taurai. Vatungamiri vakateererawo zvekare. Tinotenda inguva yenyu. Alright, ndapedza maita basa. Anzi ndapedza maita basa. Atiomberere baba maoko. Asina kuti vamwe vari kutiza kuti mazaona kuda kukungana kwakawanda kwatandi kutenda navanhu. Kuona sei madzibaba mese nemadzimai muri pano muri kuona seipo. Tatovepo muhondo. Hanzi tamuhondo izvozvo. Kumba kwedu kwakutetityisa. Hanzi kwakutyisa kurarama kudzimba. Saka tiri kudii hurumende iri kuti kudii. Hurumende iri kuti kudii kwana zvikuitika muna mukuru we. Kana kuine kwazvikarerekera ngakuongororwe. Kana kune kwazvikarerekera ngakuongororwe. Even kana panga tiri muhondo panga pasina kutyisa. Hanzi panga tiri muhondo panga pasina kutyisa. Apa taakutya dzimba dzedu. Apa taakutya dzimba dzedu. Vakabva kumangondo. Vakabva kumangondo. Atiziva kuti mhuri yedu iri sei. Atiziva kuti mhuri iri sei kumashure iko. Saka ndikutenda kwamuri vese. Vari kutenda vese muri panapa. Veruzhinji nemapostori. Mapostori neveruzhinji vose. Tarerutsana pakuvigava. Hanzi tarerutsana pakuvigava. Kumusha kwamukabva kwamusi kuziva kuti kumire sei. Kumusha kwamukabva musi kuziva kuti kuri sei. Ndambonzwa zvezvimwe zvezvinhu kuti wanza zvezvimwe zvezvinhu kuti kumatimana kunenge kwangoze muka nhasi kunenge kwamuka kuri yowe. Saka ndiri kuziva uyu mwana womunin'ina andazozoti mwana womunin'ina wako nzisa zviri pano yapinda mese mesero yapinda mese here. Hurumende haigona kupindura here zvinhu zvakadai. Hurumende haigona here kupindura zvinhu zvakadai.
Saka topera here. Hanzi topera here. Hurumende iri kuti kudiko. Mashoko ari panapa eruzhinji rwakadai. Mashoko ari pana eruzhinji rwakadai vari kuti kudi hurumende. Kuti urayira mavhoti. Urayira mavhoti. Vanhu vakafa. Pamusoro iyi. Vari kupererwa babai vava. Zvokuti pakutaura kwangu ndiri kunzwa kushoterwa. Vari kushoterwa pakutaura asi vari agenesi hurumende. Muhondo. Hatina mbosvikira kutya zvatakuita ezvinezvi. Hanzi muhondo haana kumbotya semasvikira kuita pari zvino kurarama. Saka hurumende ngaipindire ione. Hurumende ngaitarise vanhu. Aita izvi. Anenge ari kurerekerwa kunzi mwana. Anenge ari kurerekerwa kunzi mwana. Wemunin'ina wangu. Wemunin'ina wangu. Ko kana mapurisa aya achinzi apirwa vasungwa. Apirwa vasungwa. Iwo discharge. Wabudisa zvakanga. Mapurisa kana apirwa munhu ari pawanze. Mapurisa kana apirwa munhu asungwa. Wemudischarge pasina expedit kuvanhu. Vanenge vatauraiko. Isuno muguruve zve-cross point yemapurisa iyi hatina mapurisa kuno. Hanzi wakasvika kuno mazuva erufuro kadai. Runorwadza rusikawo. Runorwadza rufiri. Vanhu vese vaniti kuuya kwavasikuya vanhu vese kuuya kuhazvisa kuti vasikuya mushamiso. Mapurisa akatsvagirwa vanhu neyuti vakapirwa. Mapurisa akatsvagirwa vanhu neyuti vakapirwa. Vanhu vevadischarge. Vanhu vevadischarge. Vasenzei mapurisa. Vashandei namapurisa. Mapurisa iyayo. Akuda kutokota vanhu vakavapa vanhu. Namapurisa. Yatenda zviri kurwadza zvakaitika vanhu. Chekutanga ndoda kuremekedza vatungamiriri venzvimbo ino. Chekutanga ari kuremekedza utungamiriri wenzvimbo ino. Kubva kuna sabhuku kansela na-MP. Sabhuku kansela na-MP. Ndotevera vatungamiriri makereke akasiyana-siyana vari pano. Vatungamiriri vamakereke akasiyana-siyana muri pano mese. Hama neshamwari dzaungana pano dzatikuta. Hama neshamwari matikuta pano. Ini ndakamira pano semwana komana. Mwana komana ndiye akamira pano. Ndogomira zvakare sehanzvadzi. Sehanzvadzi zvekare wakamira saizvozvi. Ndogomira sababa. Womira sababa. Ndogomira sasekuru. Womira sasekuru. Nokuti pano takasangana nedambudziko raamai, hanzvadzi nevazukuru. Takasangana nedambudziko raamai, vazukuru nehanzvadzi zvese. Chiitiko chakaitika pano chinosiririsa. Chiitiko chakaitika pano chinorwadza sereke. Hachijairike pakurarama kweupenyu hwedu. Hachijairike pakurarama kweupenyu hwedu. Utungamiriri huri kutonga pari zvino hunotungamirwa nababa Mnangagwa. Utungamiriri hwababa Mnangagwa huri kutonga pari zvino. Vari kuti Zimbabwe is open for business. Zimbabwe is open for business. Vamwe vari kuopena business rokuuraya vanhu. Vamwe vari kuopena business rokuuraya. Haleluya. Zvandiri kutaura izvi zviri kubva pasi pemwoyo wangu. Vari kutaura zviri kubva pasi pemwoyo wavo.
zvinogona kutondikonzeresa kuuraya umwe munhu. Zvinokonzeresa kuti baba vatonifunga dzekuuraya mumwe munhu. Asi chinotidzora bedzi. Asi chinodzora bedzi. Ndo chakanyorwa pana Muparidzi 3. Ndo chakanyorwa pana Muparidzi 3. Inoti chinhu chimwe nechimwe chine nguva yacho. Nechimwe chine nguva yacho. Varegerei vaite zvavari kuita izvozvo. Varegerei vaite zvavari kuita izvozvo. Nguva yavo ichasangana naye. Nguva yavo ichasangana nawo. Anorwa nebakatwa anofa nebakatwa. Anorwa nebakatwa anofa nebakatwa. Tiri kurwadziwa, tiri kuchema nemoyo. Tiri kurwadziwa tose tiri kuchema nemoyo. Nin'ina wangu Timothy ari pano. Timothy ari pano. Vana mai nini vari pano. Vana mai nini muri pano. Hanzvadzi dziri pano. Hanzvadzi dziri pano zvekare. Hama neshamwari. Hama neshamwari. Ndiko kare kaika taiziva kuti vanhu vairarama chiwanda mumapako. Ndiko kare kataiziva kuti vanhu vairarama chiwanda mumapako. Asi pari zvino munhu ozvivakira kadumba kako kokugara. Asi pari zvino munhu akuvaka kadumba kake kokugara. Koita munhu anozoipasa. Koita munhu anouya kuzopasa. Achita madiro aJorgina. Achita madiro aJorgina. Aiwa Mwari variko. Mwari variko. Uchaona kushanda kwavo. Uchaona kushanda kwavo. Zvimwe zvinhu zvinoitirwa kuona ukuru hwaMwari. Zvinoitirwa kuona ukuru hwaMwari. Tarisai bedzi nemaziso. Tarisai nemaziso bedzi. Takaberekwa nemhuri yekwaZenda. Takaberekwa nemhuri yekwaZenda. Zenda nakuzenda ishire mudenga. Kuzenda ishire mudenga. Uchaiona zvaichaita. Uchaiona zvaichaita. Mashoko angu anoti. Mashoko yavo vari kutava. Hurumende yedu iri kutonga iyi. Hurumende iri kutonga. Haizvide zvinhu izvi. Haizvide zvinhu izvi. Asi kune vanhu vari pakati pehurumende. Asi kune vanhu vari pakati pehurumende. Vane huori. Vane huori. Vanoshanda varimo muhurumende. Vanoshanda vari muhurumende. Vanoda kuti anotonga hanzi haagone. Tonga hanzi haagone nevanhu. Batai mashoko angu. Batai mashoko iyayo. Variko vari mupolisi. Vari mupolisi. Nyanzvi dzepolisi dzinotogona. Nyanzvi dzepolisi dzinogona. Asi varipo vakapinda basa imomo. Vanokanganisa vanogona. Vanokanganisa vanogona. Vachatongwa nokusagona kwavo. Vachatongwa nokusagona kwavo. Ndoda kukutendai hama neshamwari. Hama neshamwari. Chandirakidza pano kuti imimi makabatana vanhu veguruwe. Kuti makabatana vanhu veguruwe. Pane kanoizi kakaitika kumauro nezuro. Pane kanoizi kakaitika kumauro nezuro. Pandiri haisi noizi. Pana haisi noizi. Kurakidza kubatana. Kurakidza kubatana. Rambai makadaro. Rambai makadaro. Vakomana nevasikana. Vakomana nevasikana. Ini kwandinobva kuChinhoyi. Vanobva kuChinhoyi vabaiwa. Ward 14. Ward 14. Ndiri PC wemusangano. PC wemusangano. Team number 4, 20 years. Handisi kubva ipapo. Makanichikonzero ndiri kugonera musangano wangu. Makanichikonzera kugonera musangano. Ndakatomira pano chokutanga ndechekuti. Wakamira pano chokutanga ndechekuti. Pamberi nekubatana. Kubatana. Kubatana. Pasine vadzvinyiriri. Pasine mhandu. Ndakutendai. Matendwa mese. Ndinokumbira vose vatisiya pano. Arikukumbira vose vatisiya pano. Mwari ngavaitire nyasha. Mwari ngavaitire nyasha. Kutadza ndokwatinoitirana tiri panyika. Kutadza ndokwatinoitirana tiri panyika. Asi wafa wanaka. Wafa wanaka. Ngavafambe murugare. Ngavafambe murugare. Azorore murugare. Azorore murugare. Vasara tigochema tine tariro. Vasara ticheme tine tariro. Mwari achitichengeta. Mwari achitichengeta. Tatenda hangu. Watenda.
vachemi vari pano. Nevese vachemi vari pano. Ndakucherechedza Honorable Pinduka. Ndakucherechedza Honorable Pinduka. MP wenzvimbo ino. MP wenzvimbo ino. Kucherechedza musangano kutonga. Kucherechedza musangano uri kutonga. WeZANU-PF. WeZANU-PF. Tikona pano pane ma central committee. Tikona pano pane ma central committee zichidzika. Ndinokucherechedza imese. Oyo masabhuku vari pano. Iyo masabhuku vari pano. Wese ndamucherechedza. Munhu wese acherechedzwa. Chekutanga ndechekuti nematambudziko tadupirwa kugara mumaofisi kuno kuchichemwa tikabva tavhara takati tinochema nevangu kuno ndokumusha zvamanga muchitaura kuti hatizive kuti tinomukawo tiri vapenyu here hazinavo varimo ivovo nekuti havasi kuziva kuti vanomuka vari vapenyu here semunhu anogarawo kuno. Zviitiko izvi zvinokahadzisa. Isu takamirira purezidendi vanochema nemhuri yashaikirwa. Tese tiri kuchema. Benzi roga ndo rinosekerera izvi. Munamato wavo ndewekuti yenyakuparadza abatwe. Tiri kuzama. Iko zvinotanzwa kuchema kwenyu. Takati mapurisa ende munotora vanhu vaya vamakarilisa vakanzwa. Hanzinjinzwa iwo vanhu ivavo vachaparedwa. Toona kuti zvechokwadi here. Kana pakatadzwa basa mutemo unoziva zvaunoita. Ndosaka varipo. Vari kumiririra vanhu vapenyu kuitira kuti tirarame tisingacheuke. Nyika yafirwa. Haisi muri yoga yafirwa. Tese tafirwa kubva kudistrict kuprovince nyika yose. Ndosaka maona iko zvino Katumu makazara. Mapurisa arimo. Masoja arimo. Mauto zvekare arimo. Havasati tete vakupfeka uniform. Varipo pakuchengetedza imi. Even mukuru wenyika. President wedu waMunangagwa. Vari kukahadzika. Tinavo pano pamweya. Nekuti mashoko avo ndekunyaradza. Ndoatauya nawo. Hatidi kuti tiwanze munamato. Asi rimwe zuva rimwe chete gava richadambura musungo. Anobatwa chete. Katina matete ose. Iyeyo munhu abatwe. Vanhu varare mudzimba vakasununguka. Nekweduwo vanhu vakurara mumba imwe chete so. Ndozvavapo. Tiri kutanga.